ma2 years nemamanzi yatikanetsana $20 nene kumashure kusimtu kuti madhokota arege kupota chiita zvinhu zvakadai ivo vanyangadza vana vevanhu vanofanira kuriti. Ndakauya kakawanda ivo vanga vasingauye pesapa saka nhasi pasosvika pakutonga nokuti ivo vanga vasina futi kuuya. Saka mukutongwa kwaitwa zvanzi kuti mungarondedzerere vatonga vasipo bwati vanofanira kubhadhira 7,000. Alright. Inova ichi yekuroora here kana kuti? Aiyo yekunditambisira teme yekwavakandiita. Bahasha TV. Saka kugara kwamukaita naye kwamakore maviri sokutaura payaitwa nasekretary chino change madamage aya anokavha zvese kusiya kwekugadzirira preparation yemwana kana azovepo kuti yayaitwa ikaoneka ari yake ndiyeniye zvoreva kuti achazochengeta mwana zvakare. Saka majudgment amukupuwa kunhasi ndekukanganisai kwaakaita nokupedzera nguva yake. Anofanira kunge achibhadhara mari isiri pasi pechangakura changamira nemadamages changamira aina nguva yakakutora anofanira kutora ikareba nokuti akagara nemwana waridzi akumusema akumutiza. Saka neno mungamutema yatinomupa ngumunhu wekukanganisa zvichidziwa zvapanenge zvakadyiwa nababa womwana naamai vake. Saka ndaona zvakakodzera zvisina kana kuita mheremhere yekuti mudibo unopiwa 7,000 ndumu wako iye dhokota iye hatinei udhokota hwake ndohwake ari kusenzera kuva wako tiri kuti chaji ndakachengeterwa ukaitwa nababa wako namai vako iye azosvika pasitendi yokuti anokuda akanga akaona kugara kwakanaka kwaukanga unako. Saka murume wenyu anobvisa 7,000 achida kuita chitsotsi achida kuti isisu zvatiri kuita hazvina basa asi udhokota wake ndo unobasa zvino ndo wake ndo ugumba kwake hatina kumwa bhodhoro rakesu tinochaja zvomutemo kuti vanhu vawirirane vagarisane munyika vanhu vasatambise vana vevanhu vana vevanhu vanenge vanotarisirwa dzokuti baba wavo naamai vavo vakakurera vakakuchengeta. Chinonzwa madzimai mazhinji achitaura kuti rebhaudhi yomwana nhingi rebhaudhi yomwana nhingi kunetseka naikoko kurangarira kutambudzika kwaakaita ari muchipatara chokuti wozosunungukwa. Saka hapana kuti kudii kana kudzokera kumashure kana mwana iye ari munhumbu achizonzi mari abatsira chienda naye futi kuti anoonekwa kuti ndowake here zveshuwa agotanga zvakare kumubhadhara. Tatopedza nyaya. Saya